Jesu mdondori wa angombore weyor wango ponese monyara ate moma tambuzeko Jesu mdondori wa angombore weyor wango Sangucha hangumo penyo wese Canada wa mudi ima apo tino chema Jesu mdondo rewa ngomore weyor wango Jesu nondo rewango more weyor wango antena emweha ama eno pinta emwe more rofa hango mopa sere Shepa,
vakadiva navamwari, toda kutenda Mwari tichiramba tichitenda nyasha dzavo dzatitungamirira kusvika pano. Asi mukati mezuva ranhasi ndangoona zvakanaka pane chimwe chinyaya chinotaurwa nepwere. Ndaimbova vachiti dzungu hakuzi kungwara. Ndichichava kuti zvoreveiko zvanaizvi. Izvo vaiva nenyaya dzavo. Kazhinji panonzi munhu wakaita dzungu. Vanoti izvogona robhoti raroda kutochinja. Ini ndobva ndamanya palast minute yokuti robhoti richinje kuita dzungu. Ndobva ndangoitawo dzungu ndokundopinda. Saka dzungu hakuzi kungwara. Mwari ngavatiwanire nyasha. Toda kumbosongana nerimwe dzungu rakaitwa nedzimwe shasha pakubva kwavo Ijipita. Pana Exodus chapter 32 pane dzungu rakaitwa nehwitakwi. Ende chinotondigwadza padzungu iri Tshuma mufana wangu. Rimwe dzungu rakatoitwa navaprista. Vaprista chaivo kuita dzungu. Averenga pana 32 verse ya 1. Zvino vanhu vakati vachiona kuti Mozisi wanono kuburuka mugomo, vakaungana vakaungana kuna Aroni. Vakati kwaari, simuka utiitire vamwari vangatitungamirira. Nokuti kana ari Mozisi uyu uya munhu wakatibudisa munyika yeIjipita. Ini ndoda kungobata padoko-doka pachuma ugozodzira. Ndoda kungoguma pedo apa panyaya yokuti zvino vanhu vakati vachiona kuti Mozisi wadini wanonoka. Pane zvinhu zvinoitika pakunonokegwa. Ama paisarona waMwari. Pane vasikana vakawanda mufana wangu vakavona sokuti mukomana wavo wanonoka kurovora. Vakainda nedzungu vakatsvaga pavangainda. Asina nhasi vari mumamarriages avari kurigreta. Ndatini pane nyaya pakuona sokuti zvanonoka. Israeri yakamirira Moses akwira mugomo kunosongana naMwari. Vanoti vasara vanogara for 40 days. Asi mukati memazuva iwawo ndakabona ndichiverenga zvakaita sokunge musi waidzoka Moses nomusi wawanga vaona anonoka. Ndobva vati Moses wadini naye wanonoka. Saka ndokuinda kuna Aroni vakati tiumbire mhuru yatinganamata nokuti Moses wadini naye wanonoka. Pane njodzi pakuona zvinhu sezvanonoka. Vamwe vakarya muriwo mubishi chokwadi nokungoona sekwanonokwa. Zvikaipanapa zvino vanhu vakati vachiona kuti Mozisi wanonoka kuburuka mugomo. Kureva kuti vaiva netime yavakanga vakatarira nguva yaMozisi. Regai ndikuudzei vana vaMwari, vanhu vazhinji vakahedhuka chechi. Vakahedhuka nokuti vakavona gore rokusunungugwa kwavo financially ranonoka. Vamwe vakavona gore rokusunungugwa kwavo mumatambudziko ranonoka. Pane zvinoitwa navanhu kana zvinhu zvanonoka. Zvino vanhu vakati vachiona kuti Mozisi wanonoka kuburuka gomo, ndo panoti Aroni wounganidzwa vanhu vomuudza mashoko. Kogadzigwa mhuru. Pane nyaya kana vanhu vakavona sekuti zvinhu zvanonoka ndo zvinokonzera vanhu kaizvi kuti munhu akatemwa nomusoro unongonamata ruviri kana rutatu. Kana ukwere hukaramba huripo, wavona sekuti Mwari wanonoka kupindura. Wafuma ava kumadzibaba, wafuma ava kuvaprofita vemene. Asi versi inoti vavona kuti anonoka. Ndiri kuti hama dzinodika. Kune vanhu vazhinji Jesu akaenda kudenga akativimbisa akati moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Ndinoenda kunogadzira pekugara. Kana pekugara pavapo ndichadzoka ndokugamuchirai kuti patinenge ndiri nemwe mugovapowo. Jesu akati ndinoenda asi ndichadzoka. Pane vazhinji vari kuvona sekuti wanonoka kudzoka asi uchadzoka.
kwaandigirosi dzakapupura zvikaiwa muri kuvona achikwira muchamuvona achidzoka nenzira imwe sokukwira kwamamuona achiita. Saka Jesu kukwira kwaakaita kudenga, Mozisi sokukwira kwaakaita mugomo. Vanhu vakafunga kuti wanonoka, zo Mozisi wanga ari pabasa nedenga achironga navakuru. Vazhinji vakagamuchira Jesu, vakambomuti namate. Iye zvino kana vachitaura vanoti zvokudzoka kwake chinguru yakakwira. Takapinda chechi, vanasekuru vedu vari vapenyu. Tikapinda chechi, vanamai vedu vari vapenyu. Isu nhasi tazvara vana, achingoti unodzoka, achingoti unodzoka, hatichina shuwa naye. Vanoti kuna Mozisi, iwe Aroni, hatichazivi zvaitika nemurume uyu unonzi Mozisi uyu. Tiumbire tinamate. Vazhinji vabva pakutenda, vanofunga kuti Jesu wanonoka. Asi kana Peter achitaura, unoti kudii? Pana Peter wechipiri chapter 3 pavhesi ya 9 inoti kudii? Ishe hanganonoki kuita sezvakapikira, sezvinoreva vamwe vachiti unonoka, asi una moyo murefu kwamuri, nokuti hadi kuti vamwe varashike, asi kuti vose vatendebuke. Vazhinji vanofunga kuti Jesu wanonoka, asi pachake kukwira kwaakaita haatauri nyaya dzokunonoka. Unoti pana zvakati 22 pa12, tarirai ndinokurumidza kuvuya, mubayiro wangu ndinenge ndinawo, kuti ndipe umwe neumwe sezvaakabata. Saka maigwedede, ndimi munofunga kuti wanonoka, naivo vari pamusangano wamatumba kana akamanikidzwa namatambudziko, unofunga kuti Mwari wanonoka. Kana kuwanikwa kukanonoka, unofunga kuti zvandinonokera, asi Mwari unoti Ishe haanonoki kuita sezvaakapikira. Kana akati ndinodzika, uchadzika. Saka unodzoka. Kana akasadzoka, unovuya. Kana akasavuya, unodzoka. Saka haanonoki. Vanofunga kuti vanonoka tisi, asi vhesi une moyo murefu kuti tose seachita sokuti wanonoka. Unoona kuti pamusangano wamatumba kune vachine nyoka, saka haana kunonoka. Unoona kuti pamusangano wamatumba kune vari kuita zvishenzero, asi pavakadzi vevanhu dziri nyere, saka haana kunonoka. Une moyo murefu, vamwe vachidya zveguru, saka haana kunonoka. Une moyo murefu. Vazhinji vabva panzvimbo vachiti wanonoka, vamwe vakasiya Mwari vachiti Mwari wanonoka, asi vakaropafadzwa vasingabvi pastation, vakuti bhasi harimiriri munhu, iwe ndiwo unorimirira. Vazhinji vabviswa pakutenda nezvimoto zvepabhasi stop. Vamwe vakanyura mukati menyika ino, vazhinji vakavanda nokubva pana Mwari, vakabva pana Mwari vachiti hatitendegwi kuvungana nemhaka yeCovid, saka hatitendegwi kuvungana. Zvovakanga vagara vakabva pakutenda, ko pakazotendegwa vanhu kuvungana. Sei usingachaindi kuchechi? Ivo vanhu vakatendegwa kuvungana, sei usina kuenda kumusangano wamatumba? Zvinoreva kuti vakafunga kuti Jesu wanonoka, vakabva pakutenda. Vamwe vachiuya kuna Mwari vakanga vasiya vun'anga, asi vanoti Jesu wanonoka, vadzokera kuvungana. Vamwe vachiuya kuna Mwari vakanga vasiya vupombwe, asi vachiona sekuti Jesu wanonoka, vadzokera muvupombe. Ishe haanonoki. Uri kutarisira kuti vose vatendebuke. Iwe watendebuka here hama yangu? Watendebuka here? Vakati Mozisi wanonoka,
Aroni tiumbire Aroni vanoumbira vanhu vanosimbisa vanhu kuvora moyo vachisimbisa vanhu kubva pakutenda. Regai ndikuudzei vana vaMwari, vanhu vachaponeswa ndevane muono sewa John. John unoti ari paPatmos, ari paisland, asina munhu waiva naye Tshuma, wakanga asina a preacher to share the pulpit with. He was alone by the island. And also blind. But obona unoti zvino ndakavona denga itsva nenyika itsva nokuti denga rokutanga rakanga rapfumura nenyika yokutanga yakanga yakapfumura. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kana anonokera iwe ndiwe oga, asi unonokera kuti nokuti hanonoki svikai unorahira uye uno moyo murefu kuti tose tidini nai titendebuke. John unoti pavhesi 2 ya 21 yazvaka zvikanzi ipapo ndakavona guta dzvene richiburuka. Hama pawisisa here, rakashongedzwa somwenga, guta rakanga richityisa. Izvi zvinoonekwa chete nevanhu vari paisland. Izvi zvinoonekwa chete nevanhu vasingavoni kunonoka. Saka John unoti ari ipapo achiguruguta mupaini yaaiva nayo, Mwari unoti ngatimbomumbonderesa zvishoma ambovona zvaakatarirana nazvo. Ndo paanoti ndakavona guta dzvene richiburuka rakashongedzwa somwenga wakanga akashongera murume wake. Zvikai kudii Tshuma? Ndikaizwa izwi richibva kudenga richiti, tarirai tebhenekari yaMwari. Zvikanzi ndikanzwa izwi rakabva kudenga rikati, tarirai tebhenekari yaMwari. Zvikai inodii tebhenekari? Iri pakati pavanhu. Iri pakati pavanhu. Iye uchagara navo. Ivo vachava vanhu vake. Mwari wamene. Naye Mwari wamene uchava Mwari wavo. Uchapisika misozi pameso avo. Rufu haruchavipo. Kana kuchema. Kana kurira. Kana kutambudzika. Hazvingawanikwi. Nokuti zvokutanga zvapfumura. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, takatarira guta iro Mwari ari mhizha nomuvaki waro, pasina kuchema, pasina kutambudzika. Zvikai kudii Tshuma? Famba ipapo mufana. Zvingagorehwa sei kuti iye wanonoka? Asi kunonoka hakusi kukona. Vakaropafadzwa vacharambira pashoko raJesu, vasingabvi. Chero pakamuka Aroni una chivindi chokuumba chimhuru, vanoziva kuti hana kunonoka, vanoramba vakamirira. Saka vacharamba vari pana Jesu, vanoziva kuti hana kunonoka, wakamirira kuti nditendemuke. Vachaziva kuti tine guta dzvene ratichafanira kundogara. Uyu musha guta dzvene harizopindi vanojoina vana Aroni pakunamata zvimhuru, vachifunga kuti Mozisi wanonoka. Asi vanoziva kuti Jesu unodzoka. Wakamirira kuti titendemuke. Ndingabva pana Jesu sei? Iye pakudzoka kwake achizoita zvishamiso. Ndo paanoti akadzoka uchashedzera. Kana akasimuka wamande yekupedzisira icharira. Vakafira muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino vapenyu vakasara vachashanduka. Tochingamidza Ishe mudenga. Saka ini ndinganyengerwa sei negurupu raAroni vakanamata zvimhuru, kana varipo vakajoina Aroni pakunamata chimhuru. Ini handingadaro, nokuti takatarira tariro inofadza yokudzoka. Chero akanonoka asi unodzoka. Patariro hatipi, une basa guru raari kuzoita. Saka chero akanonoka asi unouya kuzotora. Ndopanonzi naPauro pachapter 15 pa 51
15 tarirai 51. ndokuudzai chakavanzika hatingavati tose asi tichashandurwa tose pakarepo sokugaira kwezvi nehwamanda yokupedzisira nokuti hwamanda icharira ichi chakafira chichi chakafa ichi chichafuka kusafa nechichi chinovora chofuka kusavora zvino kana chinovora chafuka kusavora nechichi chinofa chafuka kusafa ipapo shoko rakanyogwa richaitika rinoti rufu rwakamedzwa nokukunda saka ndojoina dutu guru riri pamberi pake haleluya kuti rimuperekedze panodzoka muchinda uyu pachava nokugena kwomeno wakaropafadzwa unotiye zvino kunonoka hakuzi kunonoka asi ini ndigadzire nzira dzangu neupenyu bwangu nditendebuke ndimire pamwari nokuti ishe wedu unovuya ichokwadi pana 2021 inofarira zvakavhurwa John unoti zvino ndakavona chigaro chobushe chikuru chichena naye wakanga agere pamusoro pacho iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pakasara pasina chinhu chokwadi ndakambova pana vachiti ko ukabuda pashe ukawanika pashe kusina unomira pashe saka pana pasvikanzi paakanga avonekwa agere pachigaro chobushe chikuru chichena zvikainyika nedenga zvakatiza pamberi pake ndo muchinda watiri kutaura kuti unouya ichokwadi uyu ndo muchinda Tshuma unonzi uchapusika musodzi chokwadi ndiye muchinda unonzi uchapisika nokunyaradza vanhu vakapinda madisappointment ndiye murume watakamirira uchatibvisa kunyadziswa kwedu achitifukidza nembiri youmwari hwaMwari Mwari ngavatiwanire nyasha ichokwadi iri kutaura navanhu vakateerera pamharidzo inoi vanga vavora moyo vazhinji vakati kuda pamwe wanonoka vazhinji vakarasha kutenda vamwe vakambopinda chechi ndokurega vamwe chero kumisangano yematumba vachapinda vachiti ivo wanonoka takangurita namata chechi takatsvaira mainifomu tikapfeka zvose tikaita asi wanonoka teerera hama yangu Mwari une moyo murefu ndosaka akakuchengeta vamwe vakapfuura pamakore akadarika unozviziva zvakaitika kuchimanimani unozviziva zvakaitika muCovid asi Mwari wakakuchengeta nhasi wakateerera shoko rega kuomesa moyo iHwamwari achitaura kwauri ishe hana kunonoka shungu dzaMwari unoda kuti utendebuke pane zvizhinji zvinoda kugadzirwa munogoti Mwari wanonoka sei imi muchiri kutevera nyaya dzavakafa munogoti Mwari wanonoka sei imwe musati mogona kuchengeta sabata munogoti Mwari wanonoka sei kunyangwe nekupapatidzwa musati munogoti Mwari wanonoka sei pakudla munongodla zvese saka Mwari une moyo murefu unofanira kutendebuka udzoke kuna Mwari kana ukatendebuka usafunga kuti Mwari wanonoka zvino waita sekukurumidza zvaita sekuti wakurumidzisa kana hwamanda ikarira usina kutendebuka uchava kukurumidza ndaizviona pakukura kwedu kana mai vambofamba vakati usare uchitsvaira mumba nokubika ukaona vovuya unovona sevakurumidzisa nokuti hauna zvawaita ndichitamba pasina zvandaita ishavadu unovuya vadikani kakunonoka kake kane nyasha zhinji mukati meupenyu hwedu nokuti unofanira kuvuya vane vari pakati pedu vanoti vasikanani indakandatozvijata ndakandatozvisiya nokuremegwa chaiko ndandotofunga kuti chero Mwari pachake havuyi asi ndozvatareva pano kuti unovuya asinganonoki gadzirisa upenyu hwako naMwari nokuti ishe wedu vanovuya tava kuda kunamata tinamatire utiise mumavoko mukunamata kwedu vatibetsere mukunamata kwedu vaitaura zvaMozisi vachiti wanonoka havana kuzviziva kuti mukutaura kwavo Mozisi wodzika gombe mukutaura kwavo Mozisi uri kusvika pavari kune vazhinji
vari kuronga kubva pana Mwari vachifunga kuti wanonoka. Teerera hama yangu, Mwari wedu hazi kure. Zviratidzo tinozviona. Iva nokudzoka kuna Mwari mukati megore rino Mwari akuchengeta. Usatevedzera zvegore rinouya, hatizivi kuti unenge uripo here. Mukana wako munhu waMwari, tichipinda pakunamata, dzoka kuna Mwari. Toda kunamata munguva ino nevose vanoti Mwari. Ini ndandovona sokuti manonoka kudzoka. Vazhinji vakabva pakutenda vakajoina Aroni nechikwata pakunamata chimhuru. Vose vakadaro simudzirai mwoyo yenyu kuna Jesu. Mwari wekudenga unoverenga moyo. Mwari ndakaita ndikakutadzirai, ndafunga kuti manonoka mukati meupenyu hwangu, ndakabva pakutenda. Toda kunamata nevose vakadaro, tichowana nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, namuponesi wedu Jesu nomweya mutsvene, toda kutendai makatichengeta, matitendera kunzwa mharidzo ino tichiverengegwa kudivira vapenyu. Makatigwira parufu, mukatigwira paurwere. Pfungwa dzichakakwana Mwari mataura nesu. Vazhinji vedu Jehovha takanga tabva pakutenda, tichiona sekuti manonoka. Toda kutenda nemweya wenyu murefu wamakatichengetera shoko. Chivai nesu Mwari, tambanudzai maoko enyu. Toda kutendai nokuti imi munogamuchira vose vanenge vadzoka kwamuri. Toda kutendai Mwari, gamuchirai mai avo vanga varemegwa mukati mekutenda vakabva mumaoko enyu. Gamuchiraiwo baba avo nemhaka yokuremegwa vanga vabva pakutenda. Gamuchiraiwo musikana uyu, gamuchiraiwo mwanakomana. Vatana vedu Mwari vanga varemegwa nenyika ino, asi zvino nemhaka yerusando runo vanoti Mwari vodzoka, vanga vabva pabasi stop yokutenda nemhaka yekuremegwa nenyika. Toda kutenda Mwari kuti muchatigamuchira, nokuti tichadzoka kuzokurindirai. Tibatsirei tirindire mumweya nomuzvokwadi, nokuti hatizivi zuva kana nguva iro ramuchadzoka naro panyika. Tirambe takachengeta kutenda, tichengeterai vakutenda kwedu, tisabviswa pakutenda nemhaka yekurema kwenyika ino. Maita muponesi nokutizwa, maita nokutigamuchira, maita nokutipindura. Uyu ndo munamati wedu nokutenda muzita raJesu muponesi wedu. Amen. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye. Unofamba naye mazuva ese wasamba muropa renyenye. Unozorora kuna Kristu here wasamba muropa renyenye. Wasamba muropa rohere renyenye. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye. Kwambo asika unochena here wasamba muropa renyenye. Wagadzirirwa dzimba dzekudenga wasamba muropa renyenye. Muropa rohere renyenye. Moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye. Rasanguva iyo inesitema usambwe muropa renyenye. Kunetsime iyo inowerera sambanyi muropa renyenye. Muropa rohere renyenye. Moyo wako
wakachena woyere wasamba muropa renyenye wasambwa muropa rohere renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye ndoyera senyi moyo maropa a Jesu ega ndinochena ngenyiwo maropa a Jesu ega iwo akanakisa anondi chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega ndinosunu ngurandi maropa a Jesu ega ndino awo nabasi maropa a Jesu ega iwo aka nakisa iwo anondi chenisa basindi noziva maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega iwo akanakisa anondi chenisa basindi noziva maropa a Jesu ega ndirusimbi rorwangu maropa a Jesu ega nekurura makwangu maropa a Jesu ega iwo akanakisa iwo anondi chenisa basindi noziva maropa a Jesu ega mbiri mbiri ndoimba maropa a Jesu ega rukutsondi noonza maropa a Jesu ega